connected. It's not connected. The light goes off. Connecting. You better connect. You better connect. Oh no. Connected. All right. Whoa, somebody just all right, let's say this. Good morning. Toti masikati kana manheru maswera sei kwamuri ikoko. Titambire pachirongwa. Mangwanani mukuchura vamukuchura muri right here. Muri right here. Toti maswera sei. Maswera sei kwamuri kana kuti mangwanani here. Ini kunokwandiri mangwanani. Zvakanaka chaizvo kukonai. Kanjani marathon yenyu muri kuita? Muri kuteerera bhuku ripi? Muri kuteerera bhuku ripi? Tasquera when it's 5 p.m. now. Yee, wow. So you are pretty much relaxing now and, you know, winding down. Winding down. Muri kuteerera bhuku ripi? Ndivi muri kuti naro naro.
Do you really like enjoy? Hello, oh, everlasting queens, welcome. Muri right here. Muri right here. I made my order on your shirts and cup this morning. Oh, makorokoto. Wow. Ndoda kuti pay attention kuti zvinhu zvenyu maorder nhasi zvichasvika rini. Muri kupi? Everlasting queens, muri kupi? Take note kuti zvichasvika rini, and kana muchizokwanisa kutiudza kuti penally coach kana muchizokwanisa kutiudza kuti the quality and everything muri kuzvifarira here. What type of a cup did you order? Because ndine macups 2. Ndine macups 2. Pane cup yesimbi, you know those ones, the cargo ones they use kuma camps, and coffee or tea cup. Should be here by Wednesday. Well, let's see. I just finished. Oh, that's not corner. Just finished Kumuzinda Kunaweko. Such a beautiful read. Wow. Maita Yuvamu Kuchura. You know what? I've come a long way. Mukaterera kusasana kunoparira. That was my first book. Rekuverenga. Ooh. I was kind of like, ndandine kakuchka, dansiri kunyatso, shone yangu yangesina unyatso dai so bad. Next time you can tell kuti nda improve. Next time you can really tell kuti what. Tete vari kudzidza. Ooh, everlasting. Thank you, bravo. Oh my goodness. So this, what is this one? That's thank you. What is it called? You can send gifts on here. Okay. All right. Jazirungu. Thank you for your support. Thank you for your support. Saka nda improve. Right now, ndoda kuverenga tine topic inonzi. What is this? Anzi njikaringo. All right. Toda kuverenga njikaringo. So, musoro nyaya wenjikaringo dzedu. Nondo mumbisi. You know what? Let me turn off this. I'm just gonna turn it off. All right. Nondo mumbisi. Charovedzera. Vheni rakakwira mawere kwasviba. Zvimiro zvavanhu zvazungurwa. Unhu hwedu hwapera kupepetwa. Vedu we akatiroya akazunza negona rose. Chizvarwa chedu charemadzwa. Vana votobereka dzava mhandu kuneso. Baba naamai havana achaziva. Vatezvara navambuya vava vasawira. Tochingoringa tione pazvichasvika. He said what? He said, yeah, I see. I have a few more books to go. I'm on leave, so I'm doing a marathon. Yes, thank you. A hug back to you. Okay, enjoy yourself. All right, so tofurira mberi. Zvanzi moyo yavana yapepetwa nechirungu. Ugo no unomwe wetsika dzamadzibaba edu hazvichisina nzvimbo muhana dzavo, uye hazvina achazvirota. Kuudza unenge uri kutoudza matsi. Wow. You know, saka pandiri kuverenga kana uine comment une zvauri kuda kunyatso uchiwirirana nazvo or whatever it is, just write mucomment umu. Ende chokwadi ichocho chikutaurwa. Hanzi tsika dzamagariro edu dzadzama samadora. Nemhaka yokushaya achadzicheuka.
rurimi rwedu harusisina ane hanya naro. Zvamakombwe nemidzimu vakazvifuratira, tochingoringa tuone pazvichava svitsa. Zvainyadzisa zvava zvedambe nazvo, mwanasikana otamba nababa kunge muramu. Zvaiyera hazvina achazviyera. Chokwadi, vazvinazvita mune chitema, ndimi makakonzera vana ujoki. Vana vedu votamba nomoto, havachaziva zvinoparadza nezvingaparadze. Chirungu chavagara chava matunduru, chivanhu chedu chava kuvanhuhwira. Isu tochingoti mariga toziva ripi. Nondo ikapinda mumbizi zvinonzi ndava mbiziwo. Mbizi ikapinda mumombe zvonzi ndava ng'ombewo. Dzambiringa munyemba zvonzi ndava nyembawo. Vana vedu zvavava zvimbwa zvowasungata, zvongotevera chero waridza muridzo. Zvino dzimba dzedu dzaiswa mirawo miviri, kuti wavabereki kukati wavana. Tochingotarisa dzambiringa munyemba richizovewo nyemba. Wow. Mufunge munyori anyora zviri kuitika mazuva ano. Munyori anyora zviri kuitika mazuva ano. Regedza ndizime this booster radio. Power off. You know, vangatoona shanduko kudhara mazuva acho naiwayaya avakanyora. But now, oh my goodness, it's even worse. It's even worse. Regedza toni pane pamwe panga pachita stand out. Hanzi moyo yevana yapepetwa nechirungu. Havachada zvetsika dzedu. Iro rurimi rwedu harusisina nehanya narwo. Ipapo, you know, ukabuda kunze, I don't know kune vamwe, but ukagara really away from home, you miss home. Nguva yese yauti unokwanisawo kutaura rurimi rwako and all. Zvinotofadza. And I remember ndakasangana nemwe shamwari yangu. Takazoita shamwari but tasangana kuchurch. You know, tangogara paside nepaside, and from that time, makore mangani. Yeah, more than 10 years now. So, anga singatombogona nekunamata neshona. And then in panetime ndandisatombogona nekunamata neshona. But then, sometimes, you want your privacy uri pakati pevanhu, you know, and takutotanga kutonamata neshona, takutopinda zvakadzika-dzika. Dzimwe nguva manje iye mwana wake mwana wake haana interest nekudzidza shona. Saka madze dzimwe nguva kana achida kunamata zvisinganzwike, achinamatirevo vana vedu anobva ati narwo namo neshona. So it's very interesting. You know. Yeah, so anyways, pachirongwa chichamuri kuona chiri kukuitirai zvakanaka. Chichiri kukuitirai zvakanaka pamune muchiteera mabhuku. What is it doing to you? Inini I remember ndichida kuningirikina pakauya pfungwa yekuti ndiverenge mabhuku, and I think I reached out to somebody. Ndaingotya, this was new, kuenda online nekutanga kuenda live and all that. Saka ndakatanga kutaura nomwe munhu ari kind of like famous ipo pama, you know, pa online activity. Yeah, the mother tongue is slowly dying down. Also the culture of writing is dying, you know. Oh, you know what? Mira ndikudze imwe nyaya. You know, pandakatanga kuverenga ndakaona someone pa Facebook, ndikatenga bhuku ravo, ndikaverengera mai vangu, you know, and we enjoyed the book. Rechitu, ibhuku ranga rakanyorwa futi neunyanzvi, but nemunyori akasiyana. Vesangwa vanyori vechisikana. So,
patakazoti takuda kunopedza chiverenga rechi2 nyaya yake yanga yakanyatsonaka zvekuti but akazotanga kunyora zvinyadzi. I could not read ndichiverengera amai, ndakatadza kuti ndiverenge zvandiri kuona, muri kuona. Saka ndo chimwe chinhu chiri pavanyori vemazuva ano. You know, you don't have kunyora zvinonyadzisa kuti bhuku rinakidza. Unonyatsoruka nyaya yako ende nyaya yako inogona kunyatsonakidza. Vanyori vekudhara vanga wainzwisisa zvavari kutaura, but zvanga zvine kaudzamu kakunyora nerespect kekuti wo unozoziva kuti chii chakaitika, but you know, vanga singade kubva vati nemo like that. So yeah, that was something ipapa. That was something. Antiasiya kuti ndandikutaura kuti chii, but you know, so tine membership guys. So membership iyi ndoda kuti munzwisise kuti inenge iri chii kana uchizokwanisa kuda kusupporta or whatever, but ndiyo ichange ngori nguva yedu sema members, private time and private you know, chats. All right, and munokwanisa members anokwanisa kuchoose also my books kuti the next book pane mabhuku atinenge tinawo richaverengwa nderipi. Iri ratokuverenga mangwana ratopera. So I'm just going to do zvandanichingoita mazuva ese. I'll choose whatever I'm going to read and just go ahead. Totangana nerimwe bhuku. Plus kune pane vadzidzisi here wherever you are. Ini ndiri ku-United States. Pane vadzidzisi here, especially vadzidzisi ve-maths, science, zvakadaro. Kune ma-opportunities, okay, ari kunoko. But my opportunities iwayo, I'm not going to cast, you know, vanoti Bible rinoti don't cast your pearls to swine. And this can go, you know, kuzongo caster like that. How do we go about the membership? Is it not showing there somewhere? I don't know. I'll finish up setting up vamuningrini. No sendo and to respect vamukuchura. You know, is it not showing up? Ipapa ndiri kuita live. Kana isu kuratidza maybe ansati ndapedza ini ndichiri kutodzidzawo. Maybe ansati ndapedza kuita sei kuseta up. Asi pane 3 different membership. Unongoziva unongoita zvaunoita and you can cancel anytime because you know kuti tine ma responsibility and sometimes unongosingakwanisi and then it's okay. Saka ndiri munhu anoda kubatsira. But like I'm saying, I'm not going to just cast my pearls to swine because, you know, vamwe kana vachiona uchita something, they enjoy it, but they don't want to support it. Morkona. Saka, yeah, saka kune mabasa, ma opportunities, teaching, munzvimbo yandinogara, and dzimwe nzvimbo dzakakomberedza. But, you know, those things, my members, so, you know, taura and give them whatever they need so they can do what they want to do. Kana vachida kuedza kuya kuzodzidzisa kunoko. Yeah. Is it not hamusi kukwanisa kuiona? Maybe nenge chisoda kuti ndipedzise kuseta, I don't know. Zvinhu zvachona izvi new technology. New technology. Saka ndine zvandiri kuronga, really. I will follow up on it. I can't see the link option. Yeah, aina link. I'll figure it out. I'll figure it out. Maybe andina kuiseta. Aina link. All right, so enjoy zvenyu kuteera bhuku renyu. Rimwe remangwana riri kuya midnight muri kupi? Vamukuchura. I'm sorry kana ndadzokorodza kukubvunzai. I know. Ndatanga kuita ma live. I'm still trying to comprehend kuti okay, ava vakati vari ku London, ava vakati vari kupi, vamwe vari ku Zimbabwe. Muri kupi? Zimbabwe, Harare. Ooh, wow. It's a blessing. My goodness. Thank you so much. Munoziva kuti chi pandakatanga andinombobvira ndafungira kuti vanhu vari kumba they can really come and enjoy. Chimwe chinhu chataurika mu zvandaverenga nhasi
ndechekuti vanhu vakawanda vakumhanyirira kunoitwa zvinhu zvisina kutsiga. That's where you'll see macrowds. But panenge pachiitwa zvekuumba neku, you know, zvefamily like this, vanhu havadi izvozvo, muri kuona. Saka I'm just so happy kuona support iri kubva kuZimbabwe. Because dzimwe nguva vanenge vari kuZimbabwe vanotora things for granted, enjoy iwaya kuverengwa kwemabhuku handiti nenziyo dzechishona. Pane mamasongs andasingateerere chokwadi pana ndiri kumba, uri kuona. But ndagara kuno more than 20 years, you miss home. Dzimwe nguva unonge uchiri mubora, dzimwe nguva kufunga something, you really miss home. Ndo panoona wakuimpressa everything chine chekuita neZimbabwe, because that's who you really are. Saka ndafara, thank you. Alrighty, Saka, you know what? Regards and detail, let go. Looks like it's just you and I. But vamwe vanozoita catch up tapedza zvedu. Alright. Saka muve nemanheru akanaka. Good night. Muve nemanheru akanaka. Alright. Bye.